lini bebe musorongo chaitaini. Malaina joke tonge chikuti. Bebe shakaitika nezuno. Chinongo uya nenyaya dzikusvikirwa. Chii ndudzi. Enda pa IG pako ndikuratidza konya ndaitsiya. Mose all right. Mira ndikuratidza. Pachi, pakonten. Ino subscribe pope. Econet gasra pera I miss you. Bebe pop up message kaya pinda ye Econet. Andokati wane gasra pera. Unlocker. Usa boire baby. Usa boire boire magic. Zokuda kuita muzunga irwa ndo zvandingati. Nga unza ndiku unlocker. Daitsira. Inonzi zvino. Inonzi. Daitsira. Kasira pera. Inonzi password. Password. Ingori Econet yango sendo. It's okay ndoda kuifonera ndonza kuti gasira pera kupi. Yes. Indi. Usa vunduka baby. Daitsira. Ndakateerera. Password. Yes, password. 4 Nah, itangena 4 itangena na 2. Magic. Baby. 2. 4. Between 4. Kwa kukanganwere? No, then just out 4 na 2 panitangu. Mira ndiku chinchin. No, then. Mira kandi isi password. Isi password yako? It's a password. Magic and local phone. And local phone magic.